Susan Mutami panguva inoi oya achitaura mashoko avhundutsa nyika yose, apo oya achikanda maoni kuna Christopher Mutsvangwa achimuti aiwa, for the sake yerelationship yako aiwa nasibusiso moyo panguva inoi you must withdraw whatever you have said noda kwemari yaukapiwa kuti uise maattacks kuna VP Constantino Chiwenga. Saka mashoko aiwa ari kupisa panguva inoi inonzi hot chili ari achiudziwa kuna Christopher Mutsvangwa. Don't subscribe or like on the bell kuti ipinda pana pahindo yaSusan Mutami mudanyira chiti Christopher Mutsvangwa, for the sake of your relationship with my late baby daddy SB Moyo, please withdraw whatever you have been paid to do, because you know very well I can tear you apart in seconds. Not all money is good money, Chris. Learn to read the temperature in the room and be content with what you have in life. You and me know firsthand Kubakwasheta Grace corrupt shenanigans. He is a thief that keeps on stealing from the innocent people of Zimbabwe who are already struggling. I'm giving you 24 hours to withdraw. After that it's game on. Ndio mashoko ari kudzwa Christopher Mutsvangwa achinzi ndikupa 24 hours yekuti withdraw. Mashoko akataura ekuti aiwa Tagure haasi tombori fraudster, haasi tomboita mabusinesses anoonekwa kunzi ane illicit financial flows. Panguva inoyi achitaura mashoko achiti munhu anofunga kuti akabirwa kana kuti anofunga kuti vana Tagure pane zvavari kuita zviri against the law ngaanomhangara kumapurisa. Panguva inoyi tiri kuona kuti Susan Mutami ari kuuya achimudza kuti withdraw your statements. Unozviziva pachako wega kuti these guys vanoba vanoita kuti macitizens enyika yeZimbabwe vasare vasina kana chinhu. Mashoko atiri kuverenga direct from Susan Mutami's hand panguva ine achipa Christopher Mutsvangwa 24 hours dzekuwithdraw his statements nematax ese akaita kuna VP Constantino Chiwenga. Mashoko ari kuda panguva ino anokunzi VP Chiwenga vaisa dossier panguva inoi inyatsoonekwa kunzi yakanyatsoexpose everything, ikauya ikati vana Chivhayo, vana Nguwaya pamwe chete nana Tagure tisikakanganwa nasikotisa kupanya, these guys vari kuonekwa kunzi zvigananda zvoga zvoga, they must be arrested. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemawarnings apiwa kuna Christopher Mutsvangwa. Pinda comment section medo za mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.